Capital. Yeah, man. Back again in a style. Yeah, man. Madzoka mdari. Yadzoka. Ya, tikuzona kuti nhasi makachaja mati mudambopinda kaparidhimu. Isaya. Yeah? Isaya. Makatirongera zvipi kunasi? Tavarongera kuvhura hombe mtutu bike rariya kuti bvubvurum kuenda umbangu kudzoka umbangu. Inoita chibaba chenyuchi kana chibaba chenyuka. Patuo penyu changu chinuka. Imwe kuti vanoda kununa ndichi imwe hombe atakuvhura Ngaivhurwe. Lavu nemangoma. Ngaivhurwe tinovhurwa pabackyard raJafish naIT. Ngaivhurwe. Nepa August 2018 raTrojan. Vhura hombe paBed News Reading. Ngaruye freestyle achitimbonza. Saka ndikati infinity bayareti patani ndikodzova kuita kunge faringa puchu patani madhimoni ndavakanda murifa chotani infinity vautsi ndovaita popochani masuru dzakosha kuita kunge faringa dziya dzekwaaukiwogani nekuti ndine nyama kunge Jean-Claude Van Damme kana kuti John Cena ndovaura matsaka Sangalai no Messi wekuArgentina nekuti chipo cha upenyu wangu chekurova mangoma charikapiwa naMwari netarenda rangu rekurova mangoma rekuimba raka adzidzi kumanikidzira ndiri mhodzi yepachuru isina neanodiridzira ndicharamba ndakashingirira svika ndaburira simba rimbobvere mukakarimuzira ndakatochamuka kwagwena kunge taboka mabazi okakopocheka sechimbambaira. I am the Rufus Two-Face, the real bad man. Me are the baddest, strongest. Kuita kunge Green Avenger, kuita kunge au una chibata mike vanhu vese laiki vanotanga kutorova majaifi vanokutaurira kuti Bazooka the Repital vari alive ndichirova ngoma kunge Jakiwa Chipshani Javinzi Jamel Ngoma Bazooka ndakapfeka Nike ngoma izi aisacharekodwa here aisacharekodwa chinhu chikutotarisirwa urekodwa muda kuti chirekodwa chinoita perfect chinobuda but zvimangoma zvenyu zvamuri kubura mazuva ano zvakaipa munochizvifunga sekuzi malyrics izvi ndechingozvifunga zvichibva kuna Jaja as a freestyle through patinovakumbira pfungwa patigochenjera chinamata nemabvi nemagokora chishumira zvatinechishuwira kumberi chipfugama kuna Mwari achikumbira ndozvinoita kuti tizvifunge zvinhu. Alright. Mndarama mangoma enyu akaipa akawanda saka twendihani muda kutopinda makachaja datopinda akachaja. Aiwa saka mamuchirekodhera kupi pesa apa makambotishayikei kamukoma Bazooka? Yes sir. Mamuchirekodhera ndichirekodhera ku NB Studios neku-Royal Dynasty. Ndovana achirekodhera. Ndiani anorekodha ikoko? Ku NB Studios kuna producer anonzi DJ Tala. Alright. Royal Dynasty hatitauri anotozikamwa. Ndiani? Anonzi Mobster wekurekodha Zimbabwe Mupengo Soldier Love. Kwa DMG kwamaimbotaura kweko? Ndiko kune munhu anonzi Tala. Alright. Saka makasiya zvimangoma futi ikoko? Kwa Tala ndakasiya ridhimu rina Jachild. Alright. Song yangu inonzi ngoma dzangu dzazoputika sebhomba. Ndakasiya international. Saka masong enyu akaiswa here akaiswa pamhepo naTero naFire King. Akaiswa pamhepo here masong? Sati rabuda. Ngozi asi rakaiswa pamhepo nderakarekodwa naMukoma Mobster. Mukoma Bazooka zedhiseta yangu na Big Bad Machine ka pamhepo. Kune inonzi Janza Melon. Bazooka ndere kwa Mobster. Chibori freestyle yeti mbori. Born up gang, bagalop, to the jagalop, Bazooka the Repital, Selassie as the might anytime. Why I say Mobster? Saka ndikati viku bayareti patani ndikodzova kuita kunge faringa puchu pantani mutachiraini ndinoda kuvaimbira mapanchi laini ekwaJavinzi Jamel kana kuti ekwaAukalaini ndendinestolenswaka masuru sekosha kutopfura John Cena kana kuti dzaumaka kunza kwaka kana kuti sekuruva Nigel Terabus
Kasa, so me go so them. What them say? At a fireplace, tanta me run. At a fireplace, tanta me run. Fiko wauze kuti ninendere kwe imba. Kwere kumanga, maskuita za kutamba. At a fireplace, tanta me run. At a fireplace, tanta me run. Make a champion in a the action. I'm a champion man in a the action. Yai, para pandera munu pasi. Aiwa basuka kawani mdara. Mati wagap. Aiwa mawanika. Akaipera. Aiwa basuka noita. Anasa kuimba zvinhu chaizo. Oh, managiro. Andanakirwa wena. But basuka ma lyrics enyana kakada utakakufanana fanana. Inda munenjiza. Munosanganisa ma lyrics game pamasong isa munoita. But munofana kusiyanisa kabasuka kuti song yege nofana ta ma lyrics ayo. Ipapa munozvamisa seipa. Baba. Kusiyanisa. Ausikusiyanisa kusanganisa ma lyrics. Kusanganisa ma lyrics. Kusanganisa. Ma lyrics ya ngoda kataka kungofana nawo but ma rhyme akasiyana. Manotozinzwa ati song yanosvaga isiriyo. But mukuro vamdhara. Batala ndakaimba inonzi ngoma dzangu dzazoputika sebomba. But ngoma dzangu kuti I am the ruthless, two-faced, the real bad man. Me are the baddest and strongest. Kuita kunge clean fecha, kuita kunge hauki. Unachika bata mic, vanu vese like. Basimba, detambiri kuita kunge Nike. Goma dzangu dzazoputika sebomba. Bata microphone, vese vototamba. Ni murumo chete kwete ni mapanga. Ukaita sekutamba, this time no pamanya. Let me tell again, putika sebomba. Bata microphone bese vototamba nemurumo chete kwete nemapanga ukata sekutamba this time unopamanya kuita kungenganga ngoma ndotoshopera vandinoshaura vese vanodaira daindirikina mangu vachitowombera nekuti mkoka makunsha ndagara ndovakokera ngovaita isi ndovapinza pisi chipando cha tisi vonza vangu pisi tisamurekatochameka kwakwena kwakatabeka panena zakavanga vakarara vese vanopepuka putika sebomba. Yo. Ponopken, bagallop, tudi chagallop. Yai. Malyrics enya zina mchirere vanzi bagalo zinorechi. Zina mchirechi. Ngori introduction. Ngori ma intro sama meaning. Introducer uti bagallop tudi chagallop. Okay. Zina zvinoreva. Zvitonezva zvinoreva kune munhu akatanga nazo. Riti muratiche nobuti chitawo. Ndiana akatanga nazvo. Akaimba kuti chida moyo najimbari. Alright. Atori nezvinhu anoziya zvazvinoreva. Ngosai makazongoti areke. Ngoti katungotiro. Ngotedzera izvero amene zvazvinoreva ikoko. But zvitori nezvinhu zvazvinotoreva. Alright. Kuti bagalo tudichagalo. Aiwa, mkoma basi wakaipa. Jamaican style. Aiwa, makaipa mdara. Unaita amaita bo bazuka. Masimbisa ndio? Dasimbisa. Wa irbo.